Mhuri yeZimbabwe kwazivai nhasi tauya mudare rachiremba vaita mukurumbira matati tiuye titaure nawo tinzwe kuti zvinhu zvakamira sei. Sekuru makasimba here? Tiripo makadii mhuri yeZimbabwe. Tingade mhuri yeZimbabwe ingade kuziva zita renyu ndiani uye zvakamira sei? Tinotenda mhuri yeZimbabwe. Zita rangu ndinonzi Sekuru Tembo. Ndinowanikwa ndiri mudombo shava kwaZimbiru, ndokwandinowanika ndiri ikoko. Ndokune dare kwamuri kuona kwandigeresa izvozvi kwandinobatsira ndiri. Alright. Sekuru, tingade kuziva pano zvapari patsime panouya vanhu vakasiyana siyana namatambudziko akasiyana siyana. Ndezvipi zvirwere zvimwe zvamukusangana nazvo muchirapa ruzhinji rwevana vemuno mutema? Ndinotenda. Urwere hwandiri kusanganidzana nahwo ndichirapa huchipera. Saizvozvi ndine mukomana wandinaye pano agere parutivi apa. Anga akauya asingaone, akazvimba maziso ese aya, aroiwa nehama dzake. Asi izvezvi kutaura kwandiri kuita akutoona. Kwasarira hapo padiki diki. Nanhasi nditori naye mudare ndiri kumurapa. Kutaura kuti ukauya neurwere nematambudziko akasiyana siyana, kungava kustroka chaiko, ndinokurapa stroke ichipera. Ungava uri kutaika njere, ndinokurapa njere dzichidzokonoka panzira chaiyo. Asi kana ane makore anodarika 2 une urwere hwekutaika njere, zvinononoka kupera nekuti wava nenguva. Asi ndiri kukurudzira mhuri yeZimbabwe kuti kana kunyanya urwere hwekutaika pfungwa huchangotanga, munhu iye ngaakasikidzirwe kunobatsirwa. Urwere hwekutaika njere hunorapika. Touya zvekare, kune vamwe vari kutaura vachiti ana manjuzu, uyai tikugadzirei zvinhu zvenyu zvigone kunotambanuka. Ndinotenda. Alright, sekuru, tinotenda nekutsanangura kwakanaka. Panguva yatikurarama ineyi, tingati Africa yashungurudzwa nechirwere chegomarara, ndochaparadza nyika zvaizvezvi. Imimi mungava munoziva here makwenzi anopedza kenza? Ndinotenda ichokwadi mhuri yeZimbabwe. Kune vose vatambudzwa neurwere hwegomarara, kana kuti urwere hwekenza, kana kuti urwere hwenhuta pachikaranga chedu, mhanyirai kuno kuna Sekuru Tembo ndikurapei urwere ihwo hunopera. Pamazuva 9 unenge wakunzwa kuti zvaita zvashanduka, nekuti ndinokupa mishonga yakasiyana siyana. Ndinokurapa urwere ihwo, mushonga wacho tinawo mhuri yeZimbabwe. Uyai makasununguka, zvinhu zvenyu zvikutambanukirei. Alright. Pane yandanga ndida kubvunza. Kune vanhu vane chirwere chepfare kana kuti chekudonha. Ameno vanhu vangona kubatsirika here? Kune vamwe vakatsva, kune vasina? Hongu mhuri yeZimbabwe, ndinotenda. Uya une urwere hwepfare, ndinokurapa uchipera ipapo. Mishonga yese iyoyo tinayo mukati medare. Kusanganisira vamwe kuti vane makore vachingotambudzika vachitenderera vafamba kwakasiyana, chabuda hapana. Chimhanyira padombo shava kuna Sekuru Tembo. Matambudziko ako ose anopera, nekuti Sekuru Tembo wakauya kuzonunura. Urwere hwepfare hunopera. Hakuna urwere unonzi uyu ahurapike mhuri yeZimbabwe. Unenge watenderera wafamba here nyika dzakawanda uri kutsvaga rubatsiro, hapana chabuda, uya upinde mudare tikusunungure matambudziko ako ose. Svondo yapera iyo, ndakanga ndine vakomana vanochera zvichero zvepasi, vanochera goridhe. Dai vanga vari pano izvezvi, mavanzwa vachizvipupura vachitaura vega kuti aiwa sekuru, zvinhu zvedu zviri kufamba zvakanaka. Kureva kuti munobatsira futi nyaya dzepfuma. Pari panyaya yepfuma sekuru, pane nyaya dzakawandisa. Vamwe vanofunga kuti kana tanoshandirwa dare repfuma, vanofunga kuti ndiko kuromba
kana ndokuita sei. Mungatitsanangurire kuti yepfuma inogadzirisika here usina kunzi iwewe une mhiko dzakawanda wanda kana kuti iwewe wakutonzi iwewe une chinhu chaunacho chaugara nacho mumba? Ndinotenda mhuri yeZimbabwe. Panhau dzepfuma apa unouya tokupa mushonga unobvisa munyama pauri wekuti kana uchishanda uchinochera pasi usanganidzana negoridhe. Andirombese zvekuti ndokupa kuti chidhoma ichi ina andirombese, asi ndakatumwa kurapa nekubatsira kuti zvako zvauri kuda iwewe zviite. Andikupe chinhu chekuti unoenda nacho kuti chisinganzwisisika kuti chiri kufema kwete. Ini ndinokupa mushonga. Ingava kuti ndikakuti midzi yangu mitatu iyi chienda nayo muzukuru, enda unogeza, chienda unopfungaidza, chienda unodonhedzera pabasa pako kana kuti pamaini pako, unoona zvinhu zvako zvichifamba zvakanaka. Alright, tiri ipapo sekuru muri mumatare, tingade kuziva kuti chikwambo chinonzi chikwambo chiya patataura hedu nyaya dzekuromba, chinonzi chikwambo chinhu here chekuti panotosvikobatwa buka kana kuti kana mashedzwa kumatare akadaro munosvikotsipika mhepo iyoyo kana kuparadza mhepo iyoyo? Tinotenda mhuri yeZimbabwe. Nhau iripo ndeyekuti kana zvichinzi chikwambo mushonga unogona kutadza kuchiona kuti ichi uyu munhu uyu kana kuti iyi mhepo iyi, asi mushonga unogona kupinda mumba woona kari kabhodhoro kudai so. Asi kabhodhoro kako ukakabata anenge ari magetsi, unotorohwa ukafa kana usina kusimba. Ndo chinonzi chikwambo ichocho. Paye pamunozoona chaakufamba kana kuti tine zvatisiri kunzwisisa panapa, mushonga uyu unosanduka, ndo chinhu chinonzi chikwambo. Unoona kuna iri nyoka, wonzwa kunzi kwazobatwa nyoka, kana kuti kwazobatwa chinhu chisinganzwisisike uko, asi magariro echinhu kana kuti mapwirwa unochiita, unonopuwa kamudzi kadiki so, ndo kanenge kachishanduka, ndo chinonzi chikwambo ichocho mhuri yeZimbabwe. Saka zvinoenderana nekuti waendera godobori vapi vanoita matara iwayo uye vakupa chii. Inini ndikasvika pamba pako mumusha mako muine mhepo yechikwambo iri kunetsa, ndinokwanisa kuizorodza, ndinokwanisa kuidzorera kwayakabva, kunyange yakasara pamusha muridzi wayo akaitora aparara kana kuti akafa asisipo panyika. Imi vana nevazukuru masara ndimi makutambudzika. Mhepo iyo ndinokwanisa kuidzorera kwayakabva nekuti ndinokwanisa kutaura nayo, ndinoziva mafambiro ainoita. Aiwa, tinotenda sekuru. Hatizive mune mamwe mazwi here echenjedzo kumhuri yeZimbabwe ingade kuziva kuti mumatare menyu muri kudzichii? Mhuri yeZimbabwe, ngandipedzise kutaura ndichiti musarere matambudziko. Ukaona wafamba kwakasiyana siyana, waita zvino, wapiwa zvino, washandisa, hapana chabuda, mhanyira kuno kudombo shava, ndikubatsire muzukuru. Ndine mishonga yakawandisa. Mukunge manaita nematambudziko enyu, makuti rega tizvisiye, unenge uchida kuzvisiyirani mhuri yeZimbabwe, mhanyira kuno tikubatsire. Mukoma, makasimbere? Ndinofara makadi zvenyu. Aiwa, tinofara. Nyaya yatakushedzerai tanga tichitaura nasekuru vachitsanangura uye dambudziko ramakasangana naro vakazokubatsirai mudare mavo. Saka tati isusu aiwa, rega tizivise mhuri yeZimbabwe tichinzwa kune munhu akasangana nedambudziko achititsanangurira kuti zvakafamba sei uyezve nemabatsirwo akaitwa. Hameno makasununguka here kunge muchishiya nyaya yenyu? Ichokwadi. Chakaitika ndechekuti ndakangoti ndakarara, ndakaita semunhu airota. Saka pakurota kwandakaita hope ndichimuka kuseni, masesi akangomuka akanamana akazara mabori. Saka pakuda kuedza kumasvinura anga asisasvinure maziso yaye. Kuswera kwezuva ndo pandakatanga kuona kumeso kwesoko kwakutozvimba, kusvinura achasvinura ese. Ndo pandakangonzwa kuti kuna sekuru Tembo vanobatsira vekupi
wekudomboshawa. Ndabva ndauinzwa kudomboshawa ndakatora nawo akandiperekedza. Mm. Ndabatsirwa kunoku kusvika wezvoso ndokuona change pamaziso aya. Tatongosara batira dzetayo zvoita sei zviri kuchinja because pakutanga kuchinja kwanga achiita S ndanga ndichiona blue iyayi Alright. maziso ari zvosoro dzetayo zvane picture ineyi iri kuchinja. Saka anga akafutsira maziso Anga ese. akavhara S. Alright. Hapana zvimwe zvakamboitika zvakati. Hapana, but zvosoro dzetayo zviri kuchinja. Alright. Mukubatsira kwenyu vakakutsanangurira here zvimwe zvezvinhu zvingava zvikonzero kana kuti chichakakonzera zviitike? Ya dzimwe dzacho nyaya yekubudikidzira nemadzinza. Wakatitsanangurira zvakati wandei. Alright. Aiwa, pamwe munogona musina kusununguka kudzitaura because nyaya dziri kuenderana nemhuri yenyu. Tinotenda nekuuya kusununguka kutaura nyaya yenyu. Muri Zimbabwe ndiwo mukoma vanga vachitaurwa nasekuru kuti vachiri padare vachiri kubatsirwa. Asi vanonzi pawakauya vanga vakazvimba fesi yese zvichisanganisira nekutsanangura kwavari kuita. Bye bye.